Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Sewicknell ex-wife Sonja arrested and detained at Highlands Police. Izvaitika mushure mekunge iye Sewicknell mukomana wezidumbu aenda akanosungisa ex-wife mukadzi wake. Munongoziva mega the two they have been fighting panyaya yedivorce. Munoziva padivorce vanonzi vatore maafafu of which Sonja akawina paakaenda kukoti pavairwisa nyaya dzachona dzemari kuti mumwe anotora zvakati zvakati. So Wicknell vasingadi. Munongoziva mega the system in Zimbabwe munongoziva is not looking good. Takambozvitaura tikataura nezvenyaya yacho kuti Sonja apa ambofa akabudirira because it's not first time. Munongoziva mega even Mary akambodanana nani naChiwenga general. Munongoziva mega zvakaitika, it ended in tears. Ndo zviri kungoitika futi ndo zvichaitika kuna Sonja. Zvimwe zvinhu zviri kunyanya kurwadza seWicknell ndezvekuti Sonja ndiye akaita kuti zvinhu zvaSewicknell zvifrizwe futi kuSouth Africa. Munongoziva mega kuti Sewicknell ane nyaya yake yakambotenderera pasocial media zvichinzi yakanetsa futi kuSouth Africa zvichinzi sei Ramaphosa takamuona achibuda aina Sewicknell. Ramaphosa akatsika akati inini handimuzive munhu, of which that was a lie because Ramaphosa anofanira kunge achivaziva vese vanhu vanenge vari ipapo because aivaripo Ramaphosa paina president 80 naye Sewicknell. Saka pati yaRamaphosa yekusouth Africa NC yakatsika ikazviramba. So nyaya iripo ndekuti zvinhu zvaSewicknell zvakafrizwa plus futi zvakafrizwa kuSouth Africa plus futi akadyiwa panyaya dzemadivorce. Sonja akabudirira akawina. Saka Sonja akambonetsawo munongoziva mega naSewicknell vachinetsa nenyaya idzodzi dzedivorce. Akataura zvinhu zvakawanda akadedza kuti aiwa mukomana ane kanyini kadiki, hanzi ane kanhu kadiki kasingasvike kunyini. Munongozviziva mega. Recently ikambonetsa futi nyaya yachona zvichinzi hanzi Sewicknell akudedzera kuti Sonja anga adzoke because ane vana. Saka Sonja ane vhidhiyo yake iri kutenderera pasocial media achitaura zvinhu zvakawanda kuti haisi first time ndakamboda kusungisirwa nyaya yevana zvikakona, ine ndakusungusirwa nyaya yefoni. So Sewicknell isn't fighting the law, he is fighting the person who triggered it. Trying to get Sonja arrested at Highlands Police Station is just a desperate Hail Mary to force her to drop the freeze. When you can't explain the money, you attack the witness. So ndo nyaya iripo. Handisiga zvinoti asi Sonja avharirwa but hazvipere mushe. Munongoziva mega anogona kutoenda zvamuchose because system yemuZimbabwe haina kumira zvakanaka. If futi muchinetsana nevanhu veZANU-PF uri pama1. Thank you so much.